atibatike zvechopu chopu. Muri yeZimbabwe I'm in a good mood. Gore rinera kudyiwa rinopisa hanzi uchanzwa vakungoti Mwari ane favor. Zvinhu zvakangonaka zvaitwa naWinky D. But anyway, haisiri nyaya homberi panapa. Ndiri kuona kune vanhu vanga vagara vatoraririra Winky D azoda vafana vaiva vakajaira kungoshanda vachingoshanda vanhu at the end of the day. But ndiri kuona kuti hanzi Winky D ari kunzi akachinja malyrics overnight. Aona kuti pangamupisira ndo zvinhu zvekutaurwa nevarakasha anzi Winky D akazochinja malyrics anga anyora achiti ndofira kureva chinchichi ndo zvakutaurwa nevanhu veZanupf kura kuti vanga vatogadzira vanga vachimuda something chakaitika last time pepe because ukanzwa vachiti ndine mubvunzo chinchichi vanenge vatomuti garira ikokoko maybe Tagwire anga afunga kuti arida kubvunza about the wedding because paizobuda zvezvinana goridhe zvezve saka Tagwire anga toti uyu anenge auda kutoimba zvemuchato wangu because Winky D naTagwire there is a grudge in case you didn't know nhasi gare mazviziva and the grudge iroro harife rakapera mafungira munofunga kuti richapera richiita because Winky D aihosta mashows ake every 31 December achiita negateway streams achiitira HICC ichizara zvisingaite vachitoita business ravo as usual chero kukanaya vaingozadza HICC because HICC hapanaye hamunaye alright is a nice building in a soundproof yekuti even kana ukamira panze paya haukwanisi kunzwa kuti mukati muri kuimbwa haumbozvinzwe because of the soundproof irimo. That's why Winky D vanga vakachoose that venue kuti varambe vachingoita mashows avo over and over again vaizongorowa maskillful yekuti vanenge vaizongowedzerawo mari vanhu vaitoziva kuti pari kutocelebratewa ipapo but pane pakazoti Winky D aita 20 years of ghetto class and inova iyo yanga iri his last show kunga achiitira muHICC imomo akazongoona venue yakabhukwa naTagwirei achiti ari kuda kutora that day iroro raiitira iroro saka Winky D zvakamurwadza akasvika pakunonyora malyrics ake ndabva pajabhuna alright chitai if you understand my days esewo anga ari kuitika saka that grudge harife rakapera zvekukasika zvakadaro. That's why vakutanga kuningirina vafana ava kutanga kuti Winky D akachinja malyrics because asizvo zvanga akaningirikina zvatatakatarisa kuti anga achazoimba paita ada kufira kureva aida kubvunza vakuru vapi chinchichi because aibuda achitanga ari parliament and stuff. That was a clip and that was a marketing strategy but I do not waste much of the time ndenge ndikutonzwa kuti tokwenya ndichitovhurika mati vatambovhura mbijana pana Tagwire ipapo. Tagwire akazongonobudikira following day ku birthday ratatenda mavetera haidzinyaya idzi kana uri mutuke yaubva zvaandastenda but thank goodness cause ndine vanhu vakuru vanenge vachinzwisisa nyaya idzodzi. Tagwire ndokunobudikira ku birthday ratatenda mavetera uyo kungobata microphone chinde chiya chitemu president chachi kungobata microphone kawana akutotanga kutodhomoka tatenda mavetera anga ari change man achichinja mari uyu achiita sei. Reason ndakaona inini ndakaweka ndikaongorora ndekuti tatenda mavetera last week akaenda kuRussia same Russia trip yakaenda aina VP Chiwenga naTagwirei avadyidzane zvekumhanya akudyiwe rinopisa vanhu vekuti ndo vanhu vachasiri kunzwana naiva havasi kuonana ivava according pamets dzepolitics patsuro dzacho because uyu Tagwire is the godfather weCab 3 murikubata medzi saka zvori godfather weCab 3 ka hapana pokuti ungazowirira nemunhu wacho kuti mukasatota Cab 3 ndiye ari kubva atopinda pachipa upresident ipapo saka iyo Cab 3 itori nzira yekutopiringishawo kuti hapapindi chero zvikadii vari kutry by all means to invest vari kutoisa maresources ese kukutsirana nemabusinessmen nemachinji vese chitimu chikwata chese chachiri kumuchato chacho. For your own information Chiwenga and other generals were invited to the wedding but havana kukwanisa kunge vachienda kuwedding ikoko mareasons ndavo ndo vanomaziva saka manje apa kuzoona Chiwenga azazoenda kuRussia natatenda mavetera akati manga muchitaura dzechi ikoko hazvichatonzwisisike akutoya kutovhura hombe uya achinja mari achita sei zvinhu zvaandoziva kuti zviri illegal kuti uya aitoita zvakadai zvakafanira ngotongosvika kuti uyu inga iri mbavha obviously vanotanga kuti kana inga iri mbavha munhu kana wakabirwa inonzi mhosva yaite sei hairove chero yakapara kudhara zvakafanira ngototi ndakazotendeuka asi nini pandakatendeuka pacho ndakanga ndiri mhondi ndakaponda vanhu otonzi makamuriri kana kuti ndakanga ndichididi ndakanga ndiri makatomborobha uyai kuno tipedze nemi muripe munigirikine chero zvikanzi wachisikwa achitsva zvinengei you understand. Saka manje uyu ndokunovhura muromo
tatinda mavetera aona kuti panapa patondipisira ndakutonzi ndati change man akutotanga kutaura ana Henrietta nani vazukuru tingati vazukuru here nani but hama dzamunangagwa ndo vakatanga kutaura ipapo chiti vari kupinda ndambaona kuti panapa chichi ndo vanhu ndaichinjamira navo mari vavo kunonzi kukandirwa joka wobva wakanda chi-A kwete ka-A kadiki ka chi-A chi-100 chiya ndo zvakaita tatina mavetera aona kuti pangamupisira mangwana unonongomereka unonzi minister wekuita seko waitochinja zvokonhingiringa kutochinja mari unonongorekana wautonzi ibva pawo minister ipapo zvezimbabwe you never know saka akagara abva atodedza abva atotaura abva amenshena hama dzamunangagwa ipapo zvamuchaitawo neinformation zvazvenyu izvi zvacho kune zvimwe zvinhu zvekuti kana imwe nyaya pane dzimwe nyaya dzekuti ikataurwa usone munhu njeka aumbozvifunge but pane pakuda isusu tine maziso epolitics inini handione maziso amuno muchiita inini handina maziso emwe aziprofita ndine maziso epolitics ndoonera zvakangwarisa ndotoona kuti okay uyu tsoro yake zvaari kutaura izvi zviri kukonzereswa neizvi saka kana ataura izvi ari kuzodaiso izvi in case kana mamwe mandikanganwa ndini wacho one client kana uchinge wasvika pana pere first time yako gara waudza vamwe follower subscriber ndichadzoka nerimwe latest ende nyaya dzavanhu ndinodzida kana pane mumwe mafuma kuti pane dzimwe dzandiri kuningina dzakawanda dziri loading regai timbofambira dzimwe nyaya. Have a good day. Kulien TV team DAT asi vanhu vachishamsika. Kulien TV haichatsika saka subscribe wozolaika nechawana zvisapana chichazosha everybody say Kulien.